Muri Zimbabwe our blue movement yavanozonchamisa yava nenharo haichatiri zvisina basa nokuti tinoona kuti aiwa blue movement kunyange kubva kumasuro yakabhaniwa ichinzi aiwa ngairege kuita mamovements ayo kana marallies avo asi ona kuti muzana nezuro avo vakabreka mutemo ndobva vati hakuna izvozvo isinoita meeting yedu mumasvingo nometa tichirambidzwa kudaro saka kunyange vapo pane zvakazoitika muri Zimbabwe sadapinda munhau zvatiri kuda tiramuzana nhasi kuti bvo subscribe like utina on the bell icon nokuti muna mabuda muchinzi President Nelson Chamisa's top cluster leaders convened a meeting on April 6, 2024. Despite the police's efforts to prevent the meeting from taking place at Mcheke Hall in Masvingo urban, heavily armed police officers sealed off the entrances to the hall, obstructing distinct cluster leaders and members of parliament from all 10 provinces in Zimbabwe from attending the gathering. Top human rights lawyer, Advocate Martin Mureri, who serves as both the Masvingo urban member of parliament and the Masvingo district deputy cluster leader, expressed his disappointment stating, "We attempted to engage the Masvingo police leaders to allow us to proceed with the meeting in Mcheke Hall, but they refused. We are highly dissatisfied with the action of the police." Do mashikora chakuzvinzi aiwa tanga tatoronga kuti te meeting yedu but not aiwa ma police officers anouya awa ndobva asvika akadobva vhara ma entrances ese asi tinoona kuti avo advocate avo vemumasvingo anonzi Advocate Martin Mureri vanouya vaida mbozama kuti vaconvinza kuti vakwanise kuita meeting yavo kunyange vanga vasiri violent kana pane sina chakaipa zvanga vachiti asi varambidziwa. Muri Zimbabwe ndo mashoko abuda munhau muzara nhasi tiudzei mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi. Ina comment section medu musanga no subscribe like channel tina on the bell icon.